Amen. Amen. Musaba ne mwomiri. Kuda mwari kudanyika. Sirai zvese zvenyika mude Jesu. Mutevere Jesu. Zvese zvenyika zvoreva zvakaipa. Sirai zvakaipa. Satani rova musoro. Magotiza. Murayiro wechipiri, musazviitira mufananidzo wakarezwa. Kana uri mufananidzo wechinhu chiri kudenga kumusoro, kana wechiri pandozvo, kana kuzvishumira, nokudini Jehovha Mwari wenyu ndiri Mwari ane godo, ndinorova vana nokuda kwezvivi zvamadzibaba avo. Mazvinzwa. Ndinorova vana nokuda kwezvivi zvamadzibaba avo. Kusvikira kurudzi rwechitatu norwechina rwavanondivenga, ndichiitira nyasha vane zviuru zvamazana vanondida, vanochengeta mirayiro yangu. Mapanzwa. Shoko riri kumbavanza here? Dzidziso yedu iri kumbavanza here? Murayiro wechitatu, musareva zita raJehovha Mwari wenyu pasina. Musareva zita raJehovha Mwari wenyu pasina, nokuti Jehovha haangarege kupa mhosva inoreva zita rake pasina. Murayiro wechina, rangarirai zuva reSabata kuti murichengeterere dzvene, mubate mazuva matanhatu, muite ose mabasa enyu. Asi zuva rechinomwe iSabata raJehovha Mwari wenyu, musatongobata mabasa naro, imi kana vanakomana venyu, kana vanasikana venyu, kana varanda venyu, kana varandakadzi venyu, kana zvipfuwo zvenyu, kana vaeni venyu vari pakati pemasuo enyu. Nokuti nemazuva matanhatu Jehovha wakaita denga nepasi negungwa nezvose zviri mukati mazvo, akazorora nezuva rechinomwe. Naizvozvo Jehovha wakaropafadza zuva reSabata akariita dzvene. Murayiro wechishanu, kudzai madzibaba enyu nemadzimai enyu kuti mazuva enyu ave mazhinji panyika yamunopiwa naJehovha Mwari wenyu. Murayiro wechitanhatu, musauraya. Murayiro wechinomwe, musaite upombwe. Murayiro wechisere, musaba. Murayiro wechipfumbamwe, musapupurira wokwenyu nhema. Murayiro wegumi, musachive dzimba dzowokwenyu, musachive vakadzi vowokwenyu, kana varanda vavo, kana varandakadzi vavo, kana nzombe dzavo, kana mbongoro dzavo, kana zvimwe zvowokwenyu. Udzai Jehovha.